Hello guys, welcome back into another episode yema secrets nema confessions na Aunty Mamo. Zvisinei regai ndipinde straight mama confessions edu atauya nawo in this episode. Hi Aunty Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbira kuti movige. Tete ini ndiri mudzimai ane makore 29 ekuberekwa. Ndokuda kureurura confession yangu, but make sure kuti munoviga chitupa changu. Zvakaitika kwandiri ndezvekudai. When I was 18 years old, ndakaita musikanzwa nevakomana ndokubva ndamitiswa. My first guy akandimitisa mwana wangu uyu. He was a very good guy. Even pandakabata pamuviri ainge achida kuti tiroorane, but it's very unfortunate kuti amai vake vakazoramba kuti ange achinditora because vainge vachitaura kuti mwana wavo mudiki uyezve vari kuda kuti adzokere kuchikoro. Saka my parents vakangoti instead of quarreling vanhu kuti vakutore, beta ungogara waregedza zvako kuenda, mwana tichachengeta. Saka ndiri munhu akazokura achigara kumba kwavo. Apa nemufesi wangu taiita zvekuti kana tikafungana kana kuti tichida kuita bonde taiita zvekubanana. To be honest, mufesi uyu aindiitira bo, everything was good, but vabereki vedu ndivo vakangoti paradzanisa. Time yandakazonosvika 25 years mwana ainge atokura. Saka mwana aipota achitorwa nababa vake ombouya kumba kwedu tichingorarama like that. Then ndakazowanawo umwewo munhu akandinyengawo at 26, tikadanana for almost 2 years. This guy anga ane mari isingaiti, but mubhurugwa dhololo manga musina kana chinhu changa chirimo, but inini ndakangoramba ndakashingirira ndichizviudza kuti as long as ane mari it's fine. Inini zvangu ndiri munhu anoenda kubasa, anozvishandirawo, anorarama life yake iri bo, tichibatsiridzana nemurume wangu. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndichiri kumba kwedu ndisati ndatanga kugara naye, ndaiziva kuti kana ndakuda kuti ndinge ndichinovaka bonde riri right rinondifadza, rinondinakidza, ndaienda kunoona mamwe maboyfriends angu ekuside. But ndakazoti ndapinda mumba manje, everything started changing because murume akabva atanga kundipa mutemo. Ndakazosvika papoint yekuti ndakamuudza kuti iwewe you don't satisfy me, bonde rako handitomborinzwe zvamuchose because une nhengo idiki. My husband akabva anditi uchipinda marriage neni you knew kuti ndine sikarudzi diki. Kana yanga isingakusatisfy, why then usina kugara waregedza kupinda marriage yacho? I started taking my advantages of that. Ndichibuda panze ndichienda ndichinorara nevarume vakasiyana siyana. Then ndipo murume wangu paakazondiudza kuti inini the next thing that I'm going to do ndiri kukuisa runyoka nekuda kwekuti mind you ndakakuroora, ndakakubhadharira pfuma ende uri mudzimai wangu. Ende zveshuwa murume wangu akazosvika pakundiudza kuti from today zvichienda kumberi unoona key yandakabata iyi, ikey yako yandauya nayo yandiri kuda kuti iwewe ugoikiya. But time yakandipa key ndakairamba, ndikaramba kuikiya. Murume wangu akabva ati it means zvechihure uchiri kuzvida ende chihure chiri kukunakira. Murume wangu akazongonditaimira, ndakarara, ndokubva andibata ruoko, ndokubva andikiyisa key iya. Inini ndazivei. Then ndakabva ndazogara. Murume wangu akazondiudza kuti you remember that day randakakuti kiya key ukaramba, ndakazokukisa key iyi manheru wakarara, ende now ukangorara nemumwe murume siva kuti pako iwewe patopera. Saka ndiri munhu uya wekuti ndaiti kana ndichida kuti ndinge ndichiita bonde naye ndanga ndisingachanyatsokumufila because nhengo yake yanga isingandifadzi. Ndaiti kana ndichida kuita bonde naye ndinoita go through mavideos evanhu vanenge vachiita bonde. So one day I came across mavideos evamwe vakadzi vainge vachiita bonde, avo vakadzi vainge vachiita zvekubonyoresana. It was nice. Ndakabva ndamira pavideo iroro ndokubva ndatanga kutonakirwa ndiripo ipapo. But my husband didn't notice that.
Ndakazoti day randainge ndiri ndega ndakasara ndokubva ndatanga kutevedzera zvaiitwa nevakadzi vaya ndirimo mumba ndiri ndega. Ndakatevedzera anti Mamoyo kusvika ndazorasa mbeu rushanu chairo, zvekuti murume wangu ndakazotanga kukomplaina kwaari ndakumuudza kuti inini I need a helper, ndoda munhu anondibatsiridza muno mumba because some of the times ndinenge ndisipo ndiri kubasa, saka mabasa acho handizomakwanisi ese ndiri ndega. Murume wangu akabva ati it's not a problem as long as uchiziva kuti iwewe unonditeerera semudzimai wangu, I have no problem kukuitira zvese zvaunoda. Nyamba murume wangu ainge asingazivi kuti inini ndainge ndakatomutaimira kumuwandira chaiko. Zvisinei anti Mamoyo takatanga kugara nemurume wangu ndokubva anditsvagira musikana webasa. Musikana uya akati achiuya wekutanga ndakamuudza kuti this girl haaite kuti ange achishanda mumba muno achigara muno nekuda kwekuti she's not presentable and smart enough. Ini ndiri kudawo munhu anoratidzawo kuti munhu ane utsananawo uyewo munhu ari klasi. Murume wangu didn't have a problem with that. Ndakabva ndatanga kutsvaga inini musikana webasa ndega kusvikira ndazomuwana. Pandakawana musikana webasa I then told my husband kuti maid ndamuwana ari kuda mari yakati. Akabva ati it's okay, no problem. Ndakabva ndatanga kugara namaid uya. Ndaiti kana tikasara namaid tiri vaviri ndaibva ndaplaya mavideos evakadzi vanenge vachitundisana vachiitisana bonde paTV, tobva taona tese namaid. Taibva tangoona, takangotanga tichiita nyaya achindibvunza kuti zviriko here izvi kana kuti editing. Ndikamuudza kuti it's real, zvitoriko, we can try it if you want. Takazongotanga kuti tichiona mavideos aya tinenge takatogara pacouch takagrebhana. Then ndipo pandakabva ndatanga kudanana namaid uya. Tatakungoti each and every time kana tiri tega tinozvivharira mumba, then tobva tatanga kuona mavideos aya, tobva tatanga hedu kubonyorana inini namaid uya tichidyanana sikarudzi dzedu. In fact, she was no longer a maid, anga atova partner yangu, but my husband anga asingazvizivi izvozvo nekuda kwekuti machores epamba taizongobatsirana nemusikana uya, then pay yake ndaimupa zvangu, but mabasa epamba taitoti after tapedza zvatinenge tichiita then tobva tabatsirana mabasa epamba. Kana kuri kuti iye anenge asipo inini ndaizosara ndichiita, kana ininiwo ndisipo iyewo ndiye anozongosara achiita. Saka tete Mamoyo, this thing has been going on for a while now, but my husband hatombozvizivi kuti ndizvo zviri kuitika. Inini ndikaita bonde nemurume wangu handirasi mbeu kana kuti nditi ndinopedza, nekuda kwekuti ndinonzwa kuti kanhu kake kadiki hakuna kana kwakanombosvika. Apa dei kanga kari kadiki kachitomira zvakanaka zvitori nani, manje kadiki apa hakanyatsokumira zvakanaka, hakana kana simba, akangoita one round chete zvatovharana. Apa munhu anenge akutofemeruka chaiko. Saka ini ndiyo life yangu yandiri kuita iyoyo yekuti ndinodanana nemusikana webasa, but murume wangu haazvizivi, and my wish ndeyekuti asazviziva because mukadzi uyu kutaura chokwadi inini anondisatisfy. We came to an agreement yekuti iye she must not cheat me, anofanirwa kungostika kwandiri inini chete, and she must not find a man wekuti ange achidanana naye. It's better hake kana akanzwa kuti anoda murume ange achirara nemurume wangu, but asaratidza murume wangu kuti inini naiye pane zvatinoita. Anti Mamo ndiyo yanga iri confession yangu. Muzondiudzawo kana muchinge maposta, ndichateverera mucomment section. Vadiwa vateereri, ndiyo yanga iri confession yaHaidi. Handizivi inini, you can tell us what you think in the comment section pamusoro penyaya iyi. But yo guys, to be honest, nyaya iyi yakaoma, inyaya iri tricky zvekuti hey mahwani chaiwo. Zvisinei, let us move over to our next confession.